Tonderai Mauchaza ndogara kuvillage kwaRingai. Ndauya kuno kune hanzvadzi yangu akatanga kurwara aine gore ne8 months. Dhidhido akazoshaya aine 3 years. Saka kubva ipapo apo pakatanga kurwara aine gore ne8 months. Vamwe vedu vakabva vambobva kumba kwete vakanga vakarorwa vaenda kutanga kugara south. Patakazonga ini ndagrade 7 mama ndobva vakabva vadzokera kubva vauya vaine umwe mwana musikana vobva vangodzokera futi kusouth. Saka hanzvadzi yangu endauya nayo kumbira rubatsiro rwekuti akazoenda kugeneral hospital akabatwa blood cancer. Saka akanzi anofanira kuenda kuna oncologist kuHarare parodiwa consultation yemari yemishonga, mari yacho hapana. Saka tatiri kukumbira rubatsiro pane izvozvo izvo. Akaenda kuchikoro kwegrade 0 kusvika grade 4 ndopaakaenda kuchikoro obva azotanga kumira nekufesi kwake kwakazara zvironda. Kenza irimuitisa zvironda kumeso inobva imuafekta nemaziso ake nevoisi rake harisi kunatsa kuzobuda kuti ataure zvinhu zvinonzwika maningi. Anotaura zvinhu zviri pasi nepasi. Kuona kwacho hachanatsi kuona ndochakamuita kuti azoregedza kuenda kuchikoro. Kumba hakuna mama wakaendawo south nezvama 5 years waenda izvezvizvi. Tango ndiyotova toda kuuya muna February, this February tisati azotova muya rikanotaura situation yemwana wakuIsrael kundozvina mwana wakangomusiya akadaro. Location number 078 1484 509 Mauchaza talent.